ZANU-PF made a mistake. Panguva inoi pari kunonzi Blessed Muhlanga, aiwa, is now freed. Right now unonzi akagrantiwa bail panapa abuda muusungwa. Chava chishamiso zvonzi ZANU-PF yaifunga kuti ichanyaradza vana Bombshell Geza aiwa nekusunga vana Blessed Muhlanga. Chokwadi chinatsobuda pachena kuti mukomana anga asina zvake mhaka. Sanapinda masvika kudanjirwa panapa panyatsokuonekwa kunzi the ruling party ZANU-PF. Aiwa vakomana vari kutendera pano 100 subscribe like on the bell icon. Tivina panapa takananga muchenjereri mudanyora chiposta Bombshell Geza muri kuona mudanyora chiti now that Dara is out, what will Geza say? ZANU-PF thought they would silence Geza by jailing President Mhlanga. ZANU made a mistake. ZANU forgot the power of the internet, social media, YouTube, WhatsApp, X, you name it. Marakashi for ED have been unable to respond to Geza. Geza is like a storm. He represents the voices of many. Make your voices louder online. Tisotese ZANU. ZANU-PF hates the internet. ZANU-PF hates social media. Let's amplify those voices online. The voice of the people is the voice of God. Ndomashwara kuda panguva ino vanhu vachiti aiwa let's attack the ruling party. Ndoda kuti zvairi kuita panguva ino aiwa hapana zviri kuonekwa zviri feasible zvavari kuita. Panguva ino vachaonekwa kunzi aiwa these guys they've miscalculated. Vaifunga kuti vacharamba vakanyaradza Blessed Muhlanga, but right now chokwadi chinokubuda pachena and social media is exposed everything. Chokwadi kanatsobuda pachena kuti mukomana Muhlanga waya wakaHTV anyatsokuonekwa kunzi mhosva yake chaiyo kunyange vachipinda makotsi vanosvika kuti vomupa mhosva ipi. Ndoda kuti anyatsokuonekwa kunzi was executing his job as a journalist. Ndomashvika panapa and right now people now they are waiting for another address yaBombshell Geza. Zvamuri kuona kuti aiwa mukomana zvabuda right now wamuona kuti aiwa Bombshell Geza akanga ariwo mumaefforts ekuita kuti Blessed Muhlanga abude muusongwa. Todze mafunguro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi pari kuonekwa kunzi aiwa they are now starting another phase to attack and remove the ruling party. Kunyange mese kuchava ndodzi mafunguro enyu, subscribe like